just wanted 2,000 US. No one paid for him. Right now, vaudotanga kuita kama ka system kawaruda kuita kunyora kira kekutsvaga nako mari as if they are there to help Wellington. Apana akabatsira Wellington up. I sat down na Wellington one-on-one. Muruzvinzwaga one-on-one. Ari in prison. Ndikamutaura naye inini. Ndindakaenda kwenini. Ndindiri kuziva kuna Nyokayemabhunu. So what are you saying? Are you saying kuti he is not even in South Africa? Is that what you are saying? Ndozotondichamisa kuti vari kunyora tsamba vachiti koza havasi kuziva kwaari ndoprevito ini ndiri kuziva kwaari ini ndiri kutaura on record. Apostle takatosiyana kusvika kwekupedzisira ipapo. I hear you. Ndakunzwa. No. Munhu achida kubuilda mapolitical career nekuita sei. Put that aside. The young guy suffered. Achiomberwa maoko achita zvinhu zviri wrong. Ndikamutaura kuti ari kufarisa. I saw him. I told him exactly what went wrong, how he was used, how he should understand people, and how to make his best decision. Right now, nobody knows where he is. But Apostle, I know that names are politics. I don't want to mention other people's names here on this platform because some of them they will feel attacked. Maybe we will kugadzira agenda. And you know there's people who are sending different messages every day. Listen, those people must just keep their mouths shut. Those are total absolute lies. Hakuna zvavari kutaura ndezvekunyepa. Ari kuti akanomuona ngaawi ipapa pako pa station papa ndimudze chokwadi chaicho abva azikanwa navanhu because this person is a liar. Apostle, ari kuti akanomuona ngaawi pa station pako, then you can call me back. All right. Yeah, that one is not a big issue. Apana, you know, there is no way I can go my inboxes go on. You know, I'm a busy person. Some of them they will guide out maybe they can go inbox go. Something Apostle and this could pick his eye. You can say anything you want. So he is not in South Africa. Akabudari in South Africa because there was an update guy team komana akanigirigina yakadzokera kunonzi kuchi yakadzokera pa akadzokera mukati masales mapepa anza ananyazobuda zvakanaka ngavaende kumasales kwacho handivati vaenda ngavaende ikoko vakanomuona voya vachiti vamuona proof manje ndo zvatuti tauda uchinzwa nemi muri kuti muri makaningirikana naye ende imimi do you have any solid proof to prove your facts kuti right pana panyaya iripo kutaura zvinhu zviripo ndokuprova. I'll give you my word. Inini, mark my word. Inini I can prove to you kuti ari papi. Prove me. Coolant. Viti show. Mukai munzwa viti chadi show. Vanhu veku London. Ndiri bo ndadzoka manje nezvi I'm back kumwe musana ndona kutanga kuti pa izvezvi. Pachivhitivhiti tatotanga topinda izvezvo takutoverenga maseconds. Yes, tapinda pachivhitivhiti. Hazvina kunyatsomira bo. So there is a quick one that I want you to comment on. But this issue panape maybe need to know. Do you have any device? The one that I just sent you. So tototi muti batsiro tono kuti zvinofamba sei zvobuda here zvinhu zvekutaurika apa kana kuti
pari kutongonyura mwana wevanhu. Urikuita fungo kuti mugomba, so I don't know what's happening. Makundinzwa zvakanaka. Zviri better manje. Yes. Wati chikulia. Saka ndandiri kure nemicrophone. Alright. So ndati zvoni pane nyaya iyi iri panapa iyi. I just send you the iyo. So toti mutibatsirewo manje ameno zvinobuda iri panapa iyi. Ameno kuti ndoiverenga ere kana kuti moiverenga henyu ikoko. Ndizvozodzi client anotaurisa. But I prefer kuti kana zvikaita munokwanisa kutiverengera ikoko motiudza kuti zvinobuda ere zvinhu zviri kutaurwa ipi. Ndokuiverenga bana. Is the crew iri kurepresenta Nyokayemabhunu ari mukati. So varikutaura kuti agent appeal to SA Minister of Justice, do not surrender Wellington Masiwa Nyokayemabhunu and amid rising fears for activism chinchi. So it's so inini chandonyazonzwisisa manje chikuita kakundinetsa kuti Minister of Justice ane power here rekuti anokwanisa kustopa these things or zvinhu zvinofana kutongo apply kuma court since kwakapuwa judgment. That's what I want to ask, because inini my understanding yandinayo diki iyo panyaya dze something zviri legal ndezvekuti kana chinhu chinge tingati chaita se chapasiswa nenhingirikini nema courts hakuna anokwanisa kumisa court kaari kumba kwake, you know. Ameno kana mune same understanding like yandinayo, ameno mukwanisa kutudzawo maonero enyu in your point of view. Right. I know I'm not most people's cup of coffee, but it's best I tell you the truth. And I don't know who these Kandaras people are. Sorry to say, and simna anoda kutuka vanhu nekutaurisa. Ndiri anoda kuudza vanhu chokwadi. And what are they trying to stop? Kuti Nyokayemabhunu aite sei? Oh, nyaya para yes. What I'm reading. So because anditi kwakaitwa judgment ye extradition kunzi anofanira kuenda kuZimbabwe anditi. Yes. So what I'm reading. So vana veZimbabwe. Yes. From what I'm reading up. Vari kuzviti vana veZimbabwe vacho vese vava. No. Don't even go there. Don't even go there kuti kuvana veZimbabwe. No. Don't even. No. Listen, inzwa nyaya iri panapa. We as Zimbabweans anditi. Chishuwo changa chiri chekuti mukomana uyu asa extradite kubva kudhara anditi. That was the fight. Even kubva padeza yake kuchirina na Sarwaka and all those guys anditi. So nyaya yakuitika ndekuti pakaitwa judgment extradition kuti mukomana anofanira kudzoserwa kuZimbabwe anditi. Vana veZimbabwe what should they do kuti vanofana kuita sei kuti vanofana kuappeal kuna minister here kana kuti vanofana kuappeal ku court? Ndo pane ndikine ndoda kuti ndinyatsonzwisa. I understand kuti mune imwe point of view, but tinotanga tamboionesana ipapo manje kuti azvitowedzere kunyudza munhu iri kuappeal kuna minister. Ndezvipi zvinoshanda apo kuappeal kuna minister kana kuappeal kuma courts? Every person anditika submits to the courts. Yeah. Minister is not above courts. Akatotadzwa minister yanotosungwa nemutemo anotopindawo kukotiko. So a minister is not above the court. So what does so what does this mean to you? Azvinoza zviri kundirevera zvaitwa apa zvisapa. I will tell you why I'm saying that. Yeah. I will tell you why I'm saying that. Vari kuda kuapila kumisa kuti Nyokayemabhunu asaendeswe kuZimbabwe. Azindonyepa. Yes. Akudzai kuti haasi kuZimbabwe ndiani. Zvacho handiti hasati aende. Inini ndakasiyana nemi, garai muchizviziva izvozvo. Inini nyange mukada kuita nharo 17 million ndakasiyana nemi. Mubvunzo wangu i1 number 1. Number 2, asati all of you the truth. Ndindakataura naye face to face. Achazobuda achazokutaurirai. Vamwe vese vanhu vese dava, they are just born.
The young guy was in trouble, wanting money after Mamenta Baberi to Mombe Ramawoko. He just wanted 2,000 US. No one paid for him. Right now, vaudotanga kuita kama ka system kawaruda kuita kunyora tuta kekutsvaga nako mari as if they are there to help Wellington. Hapana akabatsira Wellington up. I sat down na Wellington one-on-one. Muruzvinzwaga one-on-one ari in prison. Ndikamutaura naye inini ndindakaenda kwenini. So what are you saying? Are you saying that he is not even in South Africa? Is that what you are saying? Apostle. I hear you. No. Put that aside. The young guy suffered. I told him, I saw him. I told him exactly what went wrong, how he was used, how he should understand people, and how to make his best decision. Right now, nobody knows where he is. But Apostle, I know that names are politics. I don't want to mention other people's names here on this platform because some of them they will feel attacked. Maybe we could end up to gather agenda. But you know, there's people who are sending different messages every day. Listen, those people must just keep their mouths shut. Those are total absolute lies. Hakuna zvavari kutaura ndezvekunyepa. Ari kutaka nomuona ngaawi ipapa pako pa station papa ndimudze chokwadi chaicho abva azikanwa navanhu because this person is a liar. Apostle, ari kutaka nomuona ngaawi pa station pako, then you can call me back. All right. That one is not a big issue. Apana, you know, there is no way I can go. My inbox is gone. You know, I'm a busy person. Some of them, they will just guide out maybe. They can have inbox go. We see something, Apostle, and this could pick his eye. You can say anything you want. So, he is not in South Africa. Akabudari in South Africa because there was an update guy team komana akangirigina yakadzokera kunonzi kuchi yakadzokera pa akadzokera mukati masales mapepa anza ananyazobuda zvakanaka ngavaende kumasales kwacho hati vati vaenda ngavaende ikoko vakanomuona voya vachiti vamuona. Proof manje ndo zvatuti tauda uchinzwa nemi muri kuti muri makaningirikana naye ende imimi do you have any solid proof to prove your facts kuti right pana panyaya iripo kutaura zvinhu zviripo ndokuprova. I'll give you my word. Inini, mark my word. Inini, I can prove to you kuti ari papi. Prove me. Iyo ngavaende kwavari kunyepera vanhu kuti ndokwaari kunzi akadzoserwa. Ngavaende ikoko kana vamuona vouya vochitaura panapa vachinyadzisa inini vakamushaya ndochizobudisirai proof inini kuti haasi Nyokayemabhunu vari kutaura naye. I will make sure kuti I will ask the authorities to record my conversation naye. Kwete kuti vanhu vaswera itaura zvisina basa zvanenge vachitaita zvakapera zvekushandisa vanhu zviyazvo. So what are you saying? Vari kunyepa, that's what I'm saying. But for the why would you say you're not benefit here? I am an entertainer. Inini, I'm an informer. I will tell you from a well informed position. And it is I make sure that you are verified. Those are going to have a kufara nezvandinotaura because ndouza chokwadi chavasingadi kunzwa and pachokwadi icho chandienda kapotsa futi. You know, Zamutaura is really controversial. You know why it is controversial? Because I believe people are still collecting funds for him, you know. If they now need to be arrested. But if they now need to be arrested, collected funds for him for what? The time he needed money after being used by the people as a proper member, no one came up to help him. Paidiwa 2,000. That is a solicitor worker way up. Paidiwa 2,000 US.
no one paid that solicitor. Takangotarisa zvedu so. But kune vanhu vaibhadhara ma lawyers ma 20,000 chichi. Vapi. I'll give you yes, Mirai, I'll give you one example. Imondi paka mazita mukutauracho. I heard that Mr. Godwin Ziva say something was paying mari dzakatowanda for my legal fees and Nyokayemabhunu. Can I tell you the truth? Yes, tell me the truth. That's what we want to hear. With all due respect, that name that you have mentioned, Iwewe, he is the only person he is the only person that person only must keep quiet. But you know what, Apostle? There are certain people who are saying that the burden of Nyoka is on their shoulders. You know, burden. Apostle, Apostle, I don't want to play other people's stuff here. You know, listen, Kuliams. These are not games. This is life. Do or die. Panofa munhu kana panosara munhu aane umwe munhu pano muri kuzvinzwa zvagara zviitika muchimutambo chepolitics. You have lost people anenga nasaruwa akavaya. It's not a game that the young boy is no longer there. Uyu Wellington chisiyana inani. You want these people, they just want people to use. They will create a news and it mazona. But they are doing absolutely nothing to help those guys when they are in trouble. It's just that I'm going to from a pastoral point of view. Zvavari kuita vanhu havasi kuzoti politics ilive. Haisi politics irurieswa kai. This is live politics. Munhu anoenda mozipesa so where is so and so has been played by politics. Indokutaurira handina kuti ndinotyai. So and so has been played by politics. So and so's life is gone because of politics. Imi mamgonuzvitaura because mukazvitaura munobatwa kumabhodha. But inde ndinokutaurira kuti this is what I'm telling you. Politics iri kupedza vanhu. There are some people that you have lost life. He was a spokesperson for us, but Nyokayemabhunu is a victim of that. He has stayed in prison for for almost 1.5 years, if not more. Right now, his thing was was the shoulder on our burden on our shoulders. I can tell you, mark my words, this is on recording and will be there. He is the only person. The Traore and Wellington in face to face. He is the only person. Akatobatsira uyu mukomana anonzi akatombesa mari kumhuri kumukadzi waNyokayemabhunu. He is the only person. That's on record. Indiri kutaura chokwadi. Vamwe vese ava must sit down. Vakaramba vachiita zvisina basa. Ndichazonyasa kuvavinga ndovataura mazita avo. Ndovafumura zvese zvavaita. Ngavanyarare vanhu ivavo. They must behave and stop politicking zvisina basa. Wellington is safe. He's not asking. He's not needing anyone's help. Wellington is safe. Why should we trust you? Right? I have always said things that have always come to pass, and I've never missed on anything up to now. Yes, you have. Why? Atisukuda kutarisa taura nyati chitarira kumashure. Because kumashure munogona makambotaura zvamakataura zvakaita atikuramba. Ko apa mukatrust up because you know inyaya ihombe manje. The whole nation is watching this broadcasting, you know. And I'm telling you that Wellington is safe, and trust me. Alright. This man is the only person that was there for me. So, we want to understand. Help us understand, Panapa. Are you saying kuti akaenda muswaya paka declare extradition ere day after ere or when? Those are wrong kuzwisisa. Ndati inini. Vari kuti akadzokera ngavadzokere kwaari kuti akadzokera. Vanomuone, vanopuwa record yake, vanoone evidence ikoko. Chero kavhudzika vachabuda nakwe any piece of evidence that they will bring. Vakauya nayo muzoti vari kutaura chokwadi. Mukaona vauya vasina muzoti ndiri kutaura chokwadi. Let's clear all of those liars who are trying to tickle people's feelings vachivanyepera nevisiko. Ihombe yemavhure. Do you know kuti vanhu vese vari kuti munhu achiri mukati aioneka because ona
no, I'm not supporting your point. Toda kuti tinyatso question apa napa questionane so that munyatso budisa point zvakanaka pasare pane mumwe ari kuzoti panapa panyebewa panapa. Saka mukuti kuti musi wakanzi pa declare extradition akabva enda day iro or day after ndo pana ndonyatso kunzwisa anzi. Akana kuti akadzokerwa uko handisi kuzoona kuti vana kuzvipa panel sei akazodzoserwa vazoita some days after handisi kuziva. So let's wait for them to bring their evidence. Ngatitange taclear kuti haako ikoko, ngatitange tazviclear izvozvo nevari kuita mafundraising ekunyepa, ngatitange tazviclear izvozvo. Kana tazviclear inini ndinoita kuzobudisira evidence kuti Nyokayemabhunu paperwork yake yese yakamira yakadai so, because you have sitting in touch. I told him to shut everyone off because people had shut him. To shut everyone off and deal with your case. Apostle, should I add one person panapa, like for example Jani kwatingaisa ari kunigirikina is not yeah even Traore amudaidze Traore ari muunze pano ndiyachakutaura kuti uyu mudharawe kana akakuvinga pauri anonzi Makore uyu teerera mudaidze unza maungoma wana musataurira emotions wana ivi zvauri kutaura kai ndakuda kuti vanhu vachiona kuti inini ndakasiyana nevamwana no, guys. Let me see if he is going to pick. Let me see if you. Imi. I'm not going. Maybe he's not. Yeah, but I'm supposed to. yangu anowanzongopika kakawandi. Maybe he is not online. No. Atidi kuzotanga tiri kuda kurova munhu ambush. Here he comes. Angapinda. What just happened now? Or maybe he's trying to call back. Zvaita mira ngatanga ndavaudza kuti tiri panhikirini. Comrade Traore maswera sei sorry zvenyu nekuzongo maybe his network is a bit problem. Maybe his network is a bit problem. It's being problematic. Who's a liar and who's not a liar? Who will stand with you and who doesn't stand with you? Who's trying to monetize your food and who's not? Comrade Traore, yeah, sorry man, maybe mangamatorara kudhara manje ndikuona phone yenyu inenge iri kutadza kuconnect apa panikirigeni ndiripa broadcasting man. Sorry ndazongokubata ingwa dzakapera. So I'm on broadcasting, I mean. So I just want you to clear something on here. Pane nyaya dziri kutaurika panapa idzi. Saka dzimwe dzacho dzoda imimi, you are the guy.
Ava vapinda. Hey, let's hope tichanzwa panapa. Comrade Traore maswera sei? I think his network is the problem. So Apostle, these guys, what are Apostle? Apostle. Okay, Apostle, please keep quiet. Pambopinda pashika vanhu vakuru. Apostle mbonyarara timbotaura vanhu vakuru. And Comrade Traore maswera sei? Yes, my brother. Cool, how are you? I'm okay baba, ndiri pabroadcasting. Sorry ndazongokufonerai zvengikini zvingori zveemergency ndisina kutaurira kuti tinombonengera pabroadcasting. Pane nyaya ndodongoti mungo clear the air iri kutaurwa navamakore panapa yandikashikamadzawo. My apostle, how are you? Mushe mkuru, respect apostle. Yes, cool. So nyaya iripo Apostle panapa vari kutaura nyaya dzekuti hanzi Nyokayemabhunu akabuda muSouth Africa muno mugara akuZimbabwe. You know, I am even shocked right now. Ndikutozvishaya saka ndabva ndati ndobvunza hani zvikanzi anyone ndikati ndodeedza Comrade Traore here because he's the one that I trust zvokudaro. Zvikanzi vadeedze saka vamakore ndivo vacho varapa hameno kuti munoti kudini nenyaya dzacho idzodzo kutaurwa. Traore is one area farm. Pane tsamba yanyorwa ndeyandibvenda kutungira uripafonipa tokunyorera minista kuti aite interject nyaya yeNyokayemabhunu asaende. Ndopandiri kuti nini vanhu vari kupinda daumisa Nyokayemabhunu vari kuziva kuti ari kupedza Nyokayemabhunu. These are just people that want to monetize this problem. On that, you are very right, Apostle. What these people need to understand is this issue, it's a bilateral issue. Panama arrangements anoitwa as far as Nyokayema inmates is concerned. In South Africa, haigoni kuramba nemunhu atori convicted already ku Zimbabwe. And worst of kana munhu akaita sabuyanga chaiye ari mujeri izvezvi, Nyokayemabhunu haagoni kuti areleaswe otobuda otofamba otoita zvaanoda. Because people need to understand kuti conviction yaNyokayemabhunu has got nothing to do with politics. Iye nyoka ndiye ari kutotaura kuti inini ndiri kurwisirwa nawe politics, but ari kunzi conviction yako ndeya 2017-2018. Tisati tatomboziva kuti uri kuita zvepolitics ikodzero dzako hazvisizvo zvauri kudirwa kuZimbabwe. Saka nyoka anotouya kuZimbabwe chete, vanhu vari kutowesta mari, vanhu vari kutowesta time. Because vakaramba nanyoka, Zimbabwe ichaitawo munhu of interest wekuSouth Africa and Zimbabwe inozoramba futi naye. So they cannot afford to couple up relations now yanyoka. Alright, sorry, regai ndichiteka kukubata ipo papa. Nyaya iri panapa. Pari kutodzi Nyokayemabhunu wacho akatoenda kuZimbabwe kudhara akatoenda ndo pangondishoka inini. That's why that let me call Comrade Traore panapa because it means kuti nyaya dzacho mafacts acho zvinobalance here. Ndo saka ndanyatso kudeedza Comrade Traore pa issue rutaura navamakore panapa kuti akatoenda. Ndo pari kundivhiringidza because pakazobuda kanyaya pakunzi zvona adzoserwa masales haana kuzinga extradited. You know, I was even shocked kunzi hanzi ameno maprocesses anga achiitika but pari kunzi akatoenda kuZimbabwe. That's why ndati let me call Comrade Traore kuti tinyatsonzwawo masides esenyaya zvinosiyana zvi. So is not, will not, and has never been an intermediator. Traore is giving you facts of what happens between the two nations because of their bilateral relationship. He has never been an intermediate. I'm the one who mediates for these people. From my informed Apostle, in Zwaiga. The whole nation is watching this thing. Saka baikona kwenda pamnondo pamsasa. Let Comrade Traore answer.
kuti Nyokayemabhunu atova kuZimbabwe here oro achiri muno ndikiri muSouth Africa. This is just a simple thing ka. Atidi aiwa tozopedza takungonze tikuita mapodcasting ari biased asiri kunyatsobudisa zvinhu pachena. That is Traore is he's not an intermediator. He's a victim. He has been a victim just like Nyoka. So he can speak on behalf of Nyoka. Must stop because he was in the very same situation as Nyoka. And no one came to his aid. Yes, but let Traore speak his mind, all right, at least. Papa, no. That's why we called him. That's why I told you you can't stop him no matter how we are going to panapa. Eh? Aiwa, msabloke. Mimi why mrudaisa mashoko mkano memunu. Aripo. Aiwa, these things have got nothing to do with my intermediators amuri kutaura. Inyaya iripo idangoti ngozikanwa kuti ndo zvapo here. Kwa pane is it a big deal? We know kuti munhu achangoenda. Aiwa, don't worry about the capacity. Mubvunzori easy and there is no need to be emotional panyaya iyi. Toda kuti tingoziva kuti from Comrade Traore's side. Kuti Comrade Traore, Nyokayemabhunu muZimbabwe here because Comrade Traore is the one who is in Zimbabwe. Yes. Inini Nyoka ndane 3 days ndisina kutaura naye. The last time I spoke with him he was in South Africa. But I don't know now. But in between what happened. Because the last time I was telling him, Nyoka, you need to apologize. It's much easier for you to have a soft landing in Zimbabwe after you've apologized. Because Uriwe guys, and no one can save you except for President Mnangagwa himself. So that time he was in South Africa. So and this was the in between the 3 days it is of embassy. Right, Comrade Traore. But 3 days ago, pacho pemakataura naye papo imimi. I don't confirm what actually in South Africa here Nyoka wacho. Ndo patudoti but because apostle akataura madays awo ka yoti munhu akauya. 3 days dzandakataura naye ngari kuSouth Africa. Apostle, give us proof kuti Nyoka akuZimbabwe. That can I also talk from my side? Taura itinzo, taura zvamuda kutaura. Kuliend. Now talk to Nyoka. I spoke to Nyoka. All those other people who are speaking to him. You need to understand something. Nyoka is as good as someone who is in Zimbabwe already. Andurupabata. Yeah. Yes, ndikupabata. Nyoka is as good as someone who is in Zimbabwe already. No one can stop Nyoka going back to Zimbabwe. All right. No one has got that power. All right. Pazobuda nya. This is something. Nyoka akakunzwa dara. Upon his arrest, that is when the system knew kuti munhu akapara mhosva kuZimbabwe ari kuSouth Africa atungirwawo imwe nyaya. So patongozikanwawo nemhosva nemitemo dziripo between nyika mbiri idzi. Zimbabwe inongoita application kuti tinokumbirawo musaka wedu. Nyoka ane conviction ye18 months. All right. And you see, hainei kuita nepolitics. All right. I understand. The issue. Vanhu vachiiswa nemaloya maloya ibasa rawo. I have proof of kuti they make it out of this case. Saka vanototi tipei mari totoifamba ndotobva patime yanopachingura vanomuchingura aigorova mari vamwe varongorova mari mawera mamwe varongorova mari. All right.
Unaipa nyaya yanga iri panapa yanga yanetsa. There is this post iri kutaurwa iyi panapa iyi handiti ndo yaita kuti ndidedze Greek News ndikati anchaziita yatanga sei nyaya yacho, then ndo papa zibuda this post tikati aiwa tibva tatotanga broadcasting manje kana zvatodaro nyaya yacho. So papa kanzi agent appeal to SA Minister of Justice, do not surrender Wellington Masiwa amid rising fears for activists. We, a worried citizens, are gravely concerned by the Randburg Magistrate Court order of 13 July 2026 case number Vayaisqua finding Mr. Wellington Masiwa, known as Nyokayemabhunu, liable to be surrendered to Zimbabwe chinchichi. Saka tsamba yacho yenga iripo chinzi atisi kuda kuti aendeswe kunigikini ichienda kuna minister. So indopenda vandati alright, this is good because ndatofaro kana pachinge pakuitwa plan. Saka nyaya yangu yenga iripo kuti appeal kana ichiitwa inoitwa kuna minister here kana kuti inoitwa kuma courts if we are to save munhu, kuti toda kusave munhu handiti. Tunoita appeal kuna minister here kana kuti tunoita appeal kuma courts kwakapirwa judgment. Inozoiswa padocument kuti munhu aextradited. Signature yayo inoiswa. Minister ndiye ane power rekuti munhu uyu haendi kana kuti. But it's just procedure. It's allowed. People can still pursue it. Given the grounds. Total precedents that waited before. Minister Abhunu taura kuti munhu haakwanisi kuenda kuBhatabudi. Alright. Andongogara kuZimbabwe. Alright. Yes. Kana yada grounds dziripo avarukora political activists ari kurwiswa neregime. Regime haisi kuitira politics dzinotaura kuti aizvondodza ikodzero dzake. Pane mhosva dzaatoti nadzo dzaakatoconvictwa. He's supposed to be serving a sentence. So unokatiswa kuZimbabwe usati avhurutatika and you see. Alright, Apostle ndokumbira kuti mungomute microphone yenyu panapa ndimobva mazongopindira compare Traore nezvavo zvavari kubhotora. Alright. Anobva arova 18 months. Nyoka achiuya kuZimbabwe. Asati atariswa kuti vamwe vese aitukwa pasina kavhurisa madhokument. Nyoka ari supposed to 18 months dry. Of which I advised him that Nyoka, dai wauya kuZimbabwe kudhara, musapinde urambe uri kuSouth. Because Nyoka wauya kudhara da. Kuti 16 months dzawaita uri kuSouth ikoko. Unokatoseva badana kuZimbabwe wakapedza. Izvi Nyoka angadai atove freeman kuZimbabwe. So chinhu wani chandofarira manje mimi munowanzotaura zvinhu mongoti kana riri pfumo mongobaya pfumo. So munotodini appeal yacho iri kunzi uda kuitwa iyi. Money, vanachipa views nema-likes, maloya achiita mari mbuya ichiramba ichitwa muzi. Nyoka ngauye kuZimbabwe. If he's not happy about the conviction yaakaitirwa, Nyoka can still appeal to the High Court. Haisi mhotsva. Ikodzero yake anoapila nyange yakatongwa kusingaiti. And you see, kuapply kuti nyaya inopa futi ari panze. Inobuda ine weeks to Nyoka pena appeal obuda. Saka apa kuti vanhu vari kuto chimufori mboche kuti vanhu vari kutongobirwa mari. Ndosaka nditaura ndichiti revolution yakapa kudhara ine makotsi ayanabika vari genuine. Vaiti Nyoka ngauye. Iyo maloya kuti batsana vamahere vamabiti maloya ese vanakuti muchamisa voita application kuHigh Court. But no, comrade, yes, I hear you very well, but comrade Traore uneka Nyokayemabhunu is not part of those guys vamukutaura anachamisa ana mahere anani asi munhu weopposition ka Nyokayemabhunu. He was a revolutionary good. Aisiye kuti munhu uyu party. But you know kuti revolution idzi dzaitwa opposition yekuZimbabwe inombobvira yakasupporta revolution, you know that. I was called Bijaruti. I did the same, but we are continuing in the same brain and spirit of Bompogese. Haiwa, apa maybe pamwe ndo nyaya yakuti pamwe ndo yekuhijack kwechinhu yakuitika, but ngatitaure facts chaiwo. Ngatitaurira nechokwadi. Tamba inini.
revolution. I'm speaking from a well-informed perspective. I'm not speaking from this is why Makans wanted power. Anzada kusungisa atop tabata broadcasting when I panabanzi ndoda kusuwa da Makore. I'm gonna sue him. Zimbabwe is a banana republic. Mapurisa they invest. I don't know. No, it's not about it's not about it's not meaning there is nothing more. Osaka vanhu vakatora chinhu chakaningira bozi ona ikapost ndauti apost sorry comrade Traore chinhu ichi handiti isusu ratibhokudhara kanacho tichiona even tichitaura manhingina akasiyana siyana and at one point makatomboya makatotaura muchitoti imwe nyaya muchiti masupporters ane uzochamisa muchiti ane masupporters akadi ane lucky you know it was more like chamisa ane lucky bozi ata masupporters kuti vanombomusiya omboenda kusabatika ombodidididi panyaya dzese but nyaya yacho yanga yekuti these guys they are not joining the revolution madezi aipisa revolution and both dai vakatopinda parevolution madezi aya munozoti yaitowedzera kubaka fire chaichaizvo. Nelson akangwa akabhuya pakuparwa mhosa akapatika pakumoto and agoni futi kuti wakusaita zvakati nekuti anoziva kuti mazimbabwenzi akachakamaka unoudza kuti nhasi mangwana unopfuma watatu saka muti vanoita zvekuri kuti vari kupapira tini kudai akaona ana madhuku achisungwa ana tsvangira vachisungwa ana bite vachisungwa anoziva kuti jeri rinorwadza so haambokwana zvinhu Mr. believes in proper engagement. Why muchona movie ari kuenda ku UK involving material he believes in a civil engagement, not a radical approach yekupinda street causing anarchy, trying to overthrow a constitutional government. Alright. Vamakore mic yenyu panhingini chimbobatidzai microphone mapitaura nyaya itoda kuti dzibalance nyaya idzi because I just want to be convinced kuti nyoka zveshokadi kuZimbabwe achiri munhingirikini. Why are you saying people are making money panhingirikini, you know? Tinoda kuti tizvizive zvese zvinge zvakabalanza. Alright, it is Wakulian. I'm listening. Because comrade listen ka inzwai apostle. Ndoda kuti ndigare because ndaona pane pamambodona comrade Traore havana kumbobvira varamba point yenyu yekuti akaenda kana kuti anhingina because mukutanga mukutaura one language. Saka imimi ndoda kuti mundiconvince imimi kuti munhu akaenda zvechokwadi akuZimbabwe. Right. First and foremost, before I can answer to that, who seemed to have become an enemy of people that he was representing, and not leading people that he was representing. Why? Because Africa Peguti has come to his normal sense that cannot bang hita maera za hita say. Ane chinhu chainacho chisiri kubvunzwa nevanhu vari kumhanya kumutuka. Chakaita sechipi? Tibvunze. Chakaita sechipi chinhu chacho chisiri kubvunzwa? Yes. You must know and understand and accept that he was an inside person of the players that were leading the revolution. So from his position, he knows that the revolution vakaita sevapiko because you know it doesn't make sense. Listen, vanhu vacho kana varipo you know it's not something handingambobvunze se direct question imimi since miri matoitaura kuti vakaita sevapi vekuti vanga vari mu revolution kabisira because vanhu vacho people are bashing him left right center isusu tida unzwa chokwadi manje boys ini handimanyeka muchibasha munhu ndoisa nzeve chete kuti vanhu vari kumubasha ndozvati kutaura kuti must stop reason
hamusi kumupa nguva yekugara naye pasi muchimubvunza, muri busy kumubhasha. Ndosaka musingawani information. Ivo vanhu vari kurodhiwa vanhu. Munhu akangotaura chokwadi akangodai so ato muvengi. Anoita muvengi when you say Imam Baba Makore Yesaya. Not only as an ordinary guy, he was among the leaders of the state, of the people representing what was said to be the alternative or the opposition. That is how they show what Iba. Gaina a passive first. And Masupporters, and is it team Ebora? I know the name of supporters again. What are you saying? Hey. No. In I'm not in the revolution or even if you ask people like an comrade Traore, they will tell you straight, no, this guy has to go to a revolution which he mono achieve viti. And people romantic for it, don't romantic for it, say, who balance this zvinu. No, I've never been a player and never better in Papa express on Pangopacho because we didn't better player. Yes. Don't you think revolution? Don't you think information the best person to ask right now is Traore? That's why comrade Traore achigara vari pachivhiti panapa vachitaura. And you allow your people kumubhesha. Listen, comrade Traore is a public figure. Saka public figure anofana kutongogadzirira zvese kuti vanhu vari kundibhesha vachiita sei. Haikona kumboti zvese akutoadza kutuka. Pane vamwe vanoti sati nombopuwa mari kana nditakapuwa mari yeimprove. Ndozvo muri pamwe chibvunza na Traore manje zvezvo. Yes. You need to understand something. Idini ndandi pa point yekuti ndinopota astumba ndindaapdata Zimbabwe nini kuti tofamba sei. So amugoni irai muramba muchiita nharo mumhanya unondituka. Kana maimbondituka got no interest at heart. I told people that musa 31 musaite zvinhu izvi. Vanhu vakaita nharo vakaenda kwazobudei. Izvizvo vanhu vaisi vaindituka vakupera unyara vaivhurwa nana Kerina ane mhosva dzake dzakatosiyanawo dzinototasa vemuzimbabwe. Jealousy Maware akasotiza last year muzimbabwe. Inini pese ndandiri muzimbabwe, I never left Zimbabwe. So people need to listen. Kuti honai chinhu chadhakwa, Geza is not there anymore, Saruwaka is there anymore. Chinhu hachisina vanhu chadhakwa. Hapana ari willing kumira pamberi ari paground muzimbabwe. Munofira mahara. Ndoramba kubvunza Traore zvingabvunzwe nevanhu pama muri kurevolution. Vamwe vaitaura isusu taiona from a neutral point of view pachifundisi. Iwewe you're very vocal. Mpano wekushaya wainzi Saruwaka was vocal. Uyu mukwacha wangu Geza was vocal. Anditika iwewe wazosvika pekuona kuti revolution yafa. Ava vari kudaura kwachipamane revolution ndevanaaniko ivava? Hatina kutombobvira takavanzwa ndeanani? And vamwe vakutaura on behalf of Nyokayemabhunu, they were never there for him when he was still in that so-called revolution. See vaone ma-interest na Nyoka at this point in time. Kuona kuti vanhu vaona kuti tapera taakutsvaga. No, apostle jibva mambomiraka because apa mabvunza mubvunzo makazoti tanga mabvunza mubvunzo makutanga makuzvipindura. Let comrade Traore answer the question yemabvunza iyi. Handiti because makutanga makupindura futi question yacho machibvunza. Yekuti tikulenti. Yanga chitaurwa na apostle papa meno question angashikanda. Vanhu vane problem yekuti vanhu vanomhanya. Vanhu politics vanodaita dzema-emotions. Hamusviki mukadaro. Hamusviki. People are hungry for change. But the how part ndo yakatapa. Now is not that time. People try to zvikarapa. Izvizvi. Munhu umwe neumwe ngadzokera political party kwake. When the time is right,
munhu ngaadzokere political party kwake. Imwe party iriko, ndinoda kubvunza iwewe, imwe party iriko kunze kweZanu ndeipi yaunoziva? Hapana, kusina. No, makadaro it's an insult. Musadaro komana. Kune yekwa maduku. Yekwa maduku political party. Kune MDC yekwa Monzora. Maduku anayo 35 Zimbabwe. But it's a political party though. Political party unaona wachoma ungazazi kila but aiwa motkari azabasa kuti aiwa mukadaroka munenge mawanzira vanhu, because you know I respect people from Maduku's party, I respect people from Douglas Monzora's party, my political parties you know. And Zapu, do you know Zapu is still existing? Do you know that? Do you know Zapu is still there? Apana as my political party, but tirikutaura dzinodhonza. Nyaya kuti manje apa hangu handidi kuzotaura hangu zvakawanda zvekuzoti dzinodhonza dzinodididze guys. Because vanhu vakaramba vachidzokera kulia ndiwo ndoda kubvunza, handisi kushora kana kuita sei. With all due respect, unoenda kupatiwa waMadhuku here? Ininika kana ndakanzwa pari kuti kana ndiri paground ndikasvika paground ndinokwanisa kuatenda any political party, any party yaMadhuku. Yes, yaMadhuku is older than Inzwa. Party yaMadhuku is older than MDC. It's older than Triple C. Yes, so chinotadza kuenda chii? Wakaregera kuenda Makore sai pamaijamba kuenda dzimwe dzese. Andinoenda embe. Tikutaura dzinodhonza. Alright kwacho. Yeah. Kule. Ngombera kubvunza something. Vanhu verevolution. Waungatrasta utanga pawanhu direction inomeka sense ndeyani asiri nini. Vanhu vese vakatsara vakapusha. Zimbabwe yese. Hapana munhu anoda kuenda kudarika inini unoziva. Yeah. Asiri inini. Zimbabwe yese hapana munhu anoda kuenda kudarika inini. But kune vamwe vanombotaura taurawo muma WhatsApp channel imomo watinge tichingoona vachitaura ma comrades, you know. It's just that maybe they are not popular, man. Vanhu vanokomenta, vanhu vari kucomment section kuliant. No, this have got nothing to do with comment section, man. Why muruda kupinza comment? No, comment section haibatwe. Eh? Inga pana madhecho no kuma WhatsApp group api. Andati WhatsApp group, ndati WhatsApp channel. WhatsApp channel EP. Variko vanenge vachitaura ini I don't like kutaura mazita because munhu can be offended. Do you know kuti vanhu, some people can be offended? Yes, andoziva kuti maactivist mazhinji akafa kwakangosara ana corporate Traore. Kana waenda public leadership position, be prepared for anything and everything. Kudiwa nekutukwa, gara wakazvigadzirira. Ongadaita tikatukwa totiza, panosara paina ari pamberi. Totozari pane patinotukwa, pane patinofarirwa. Pane patinotaura chokwadi chinorwadza, pane patinotaura chokwadi chisingadiwe nevanhu. But chinongoramba chiri chokwadi chete. Zvinodiwa kana uri kutungamira vanhu izvozvo. Haini zvese izvo zvari kuramba. Chidudzai kuti nyoka akaenda kuZimbabwe sei? Because pane zvimwe zvinhu zvokuti ikoko muda kundikandira kwenyu kuside. Kuda kundisa kukona manje. Muda kundikutsanira panapa muchitadza kundiudza. One day, my newspaper in Zimbabwe, essay, beat, Herald, Newsday, Daily News, essay, Standard. Aishabuda isaro Nyokayemabhunu. Abatwa nemapurisa akuseva sentence yakaconvictwa kumashure. Headline waya ari padhuze. Whether vanhu vanoda kuzinzwa vanhu havasi kuzinzwa. Dai vanhu vari genuine, ndakudza plan yanga iripo. And nyoka ndakamutaurira this plan. Nyoka uya kuZimbabwe. You are wasting time uri murimadi yekusouth Africa. Come to Zimbabwe. Kana vanhu vachikuda, they will make an application uri paground. You are much safer in Zimbabwe.
ndokwaune mbiri than South Africa. And izvi chinhu takatraya chinhu chakaramba. Apologize to president. President Mnangagwa shangwa ndi baba wedu. Mbhaibheri chaimo mwana muparadzi arimo tinotopara mota tiri maimi asi tinongomira Malcolm wataura statement iri right kuti takatraya chinhu chedu nyoka wakamuudza kuti mwako takatraya chinhu chedu chakaita sei chakaramba ndizvo chaizvo mature politicians kana vaita zvavaita zvikaramba vakavatabyitwa vakaita shake him and run his wife ndizvo zvoipa politics. Coolant, ED is God ordained. You need to know this. ED is God ordained. This is why vanhu vese ari kutraya kurwisa that man baba vanhu vari kupfera semakonzo. But pakuti God ordained apa amusima akudhipisawo here zvenyu apa he is the president zvake but zvekuti God ordained apa amusima akuwanzawo here kuwedzera. I know Geza was not a small man, but people were offered huge sums of money to destroy that man. Every day, Baba, to mobilize. But it is the last statement. I'm not going my resources because let's talk about my issues. I got a funny at 31 March here. I got a check out it has a good that way. Yes. Those are true Traore. Who ended down the double tamari. It was in the corner with the resources, logistics. Alright, let's agree to disagree. Social media, but I understand. Isusha mari kupa top striker redu maranzi baba. Andio. Mungu anodada kungirwe. Ndakamtaurira. Mungu akachuka nendawo Sorry, comrade Traore matinyoka akasungwa chinoita sei? Ndoka akasungwa chinogurirwa bhegi akatrekwa akazora dume mari chamwari. Nani? Unokabva komba tudodo wakaomerwa. Aish. Moving forward. Apa wona tizwa kadhama zvake ndini guru wake ndini right hand man wake hata nditaurire kuti guru waita mari haisi nyaya yekuti anga asingachatrust vanhu here ningirikina macomrades ake mudhusi hapana munhu anowirirana nyoka sezvaanoita tene ndakambokuudzai kuti zimbabwe wese ndovanga ari ma2 top strikers guy Zimbabwe wese hapana munhu anowirirana nenyoka sezvandoita naye nanyoka everyday nasiku yane chano yake takatanga tanda tete wakati vanhu vanotipetani imwe ndaro ende upo unorone uko because tine type dzavanhu dzakasiyana everyday nasiku taipana maabsent tinofamba sei asi anakadza kunditaura kuti shamwari kune kamari kaakubuda saka imi saka are you telling me kuti those guys vaibhasha nyoka vachiti is a sellout akaenda nekuti akatrekwa achida unobata mari anga kutoenda unotengesa vanga vari right aiyewa no apostle makore mutai mike yenyu apostle makore mutai mike yenyu mungandikutsanirei papa aiwa apostle makore mutai mike yenyu 2 minutes
Zvaunzwa nyaya pana batiti matiti bunze. Matiti anokandirwa mari kahonga. Nyoka akatanga akandirwa baba obvanzi ka. Obva akandirwa futi pati gare bvanzi ka mukuru chimbobatanidza imboona kuti hawo patozozvo zvine zvakaoma. Amukoma bata ashiwa mukunyepa baba itatambudzika. Apostle Makore ndati mute mic yenyu. Apostle Makore mute up. Handisi kutomborida ini zita handiri bvunze ndinonyadzobvunza pane zvatoda kunzwisisa panapa saka ndozva ndiri kuti saka vanhu vari kuzobuda ka vachitaura kuti is a sell out because anga atogara kutogurwa mari nekusaidiri vari wrong here. That's what I'm asking you. Apostle Makore, mute your mic. Because we know that salary, you are getting nothing from this thing. So I do believe in what you are doing. Where I don't know the power of the marine. No, I see the marine with the wallet. I don't know to Musanga on the child machine. No, I suit him that I would take right ticket. Where I pay the poor. I'm coming there. Saka inini zvanguka ndakutanga kuona zvimwe zvinhu because you know a lot of people are saying kuti uyu anga aripo pakuno haijeka chinhu chabdara geza kuti angopinzawo geza muzvinhu zvake iye anga agara ari kupuwa mari nekusaidhi nevanhu saka ndikuona kuti zvakuita zvichinomeka sense zvinobuda chiri chokwadi kuti anga atogara ari because iwo hauka muti unogururwa mari nemunhu asiri akutuma kuti uite chinhu chacho. Does that make any sense to you? Yes. Because the new manje no my enemies are wanda. We could not afford to Araba move up and down. Achita Uber drive. Mukomana ngoro put nekubisa kuti say. So nekuti unoita rent kabu baba munhu akaoffer mari. Yakangorowa job scala here. Job scala atakanzo wetu kupe mari. Saka ino vanhu verevolution musadaro wako bada munoziva here kuti vanhu vanenge vachitosacrifice vachitoshingirira kuti panapa munhu atozotouya kunosudungura vanhu vachigurwa mari nekusaidhi zvavo vanhu verevolution musadaro. Inini ndakagara ndaudza vanhu akapareninga vanhu havatodi munhu anenge atori straight forward. Baba ndakaofiwa mari ndikuramba mari ndakagotodenga baba wapana yangu ndakatambira zuva zviri nani maiofwa mari dzakakura sei? Baba ndaiofiwa first figure ndakaofiwa 50,000 ndikaramba marands kana ma-US. Baba ndakatambira marands hereni rangu inini ndakatambira marands. Kuramba mari dzese idzodzo. What are you saying? Umwe ari kutora because kuna vanhu vaitongonakirwa nestyle kuti chimufana chiopedza izvi but zvaari kuita izvi zvakadhakwa izvi inyaya kuti mufana ari kushaya uye ati kuteta apo mufana uroda business urarama. Alright. Baba nditiramba nyaya unipauziva ngati fast track ipapa kwapa mazodzokera manje apo makuti vamunangagwa vanotapira ikoku hanzi ichi inonigirikina koku yacho mairezotapira makazogurirwa here apa navamunangagwa wacho kana kuti na-N1. Yes, I know. Listen. Yes. Yeah, inzwai comrade Traore handisi kuti makadzokera kuZANU-PF makadzokera asi makadzokera kuna vamunangagwa makachinja bhiza imi bhiza ramanga musingade ndori makazodzoka makuda saka ndose mubhiza rine vanhu vaikuofa imari iroro richiti akarasikawo haasi kunyatsoziva handiti. Understand something. ZANU-PF allows the intra-party democrats. Because mind you,
He's busy. I kept things now into law. Vanhu vava kutongolobha now because pataurenda Congress. So it was very, very normal. All right. But the majority yakazoti decide kuti vamuna ngagwadzoke pahasha. Inini pandazoona the other side of things munhu angagara ndandisingazivi. He's a forgiving man. He's a loving man. He saved me. Vanhu vandaishanda navo vakandinegere kuti my off kwabari dzese dzodzo mama handisunyazozvinzwisisa ameno why shamari ndaitambudzika hapana kana hwana akauya chindoona kana paina anoti akauya chindoona ini ngoti comrade zichanaka ngaauye ataura kuti tikaenda tikanoona tinaona but akauya chindoona ndidzoka Makore kwakatotaura Zimbabwe kuti Traore ndamuona in fit and strong. Ndiye munhu akauya kanondoona vanhu vandairwisa every day. Dr. McLeod wakauya chindoona nemabharazara mararo baba vachibva kunolenzi kwawaigarawo vanhu vakatadza vangotena neparimadzikaiti mbona kuti mbovari hayi nandisu akumanaka that level of betrayal. Ndoda uengere president kunanga. He gave me a new lease of life. Ndiye munhu wandaituka inini. He gave me a new lease of life. So what do you think? So makadzokera uku because ndoda understand something. Makadzokera uku because manga maona kuti cap 3 asainwa here kana kuti makanga maona kuti manga maregererwa pane zvitadzo zvenyu because pane imwe accusation ndakanzwa ichitenderera. Listen, pane ndakanzwa ichitenderera. Separate big from each other. Cap 3 wamtemo. What direct the narrative of ZANU-PF is the will of the majority. Majority ngataura kuti cap 3 ndauite mtemo. That is what we call. And this bandazoitawo bonus. The president was merciful to me. How? The president not only wanted to do with me. Avana. And abisa mute manje zvimwe. Ndabisa mute. Doctor venyu are buzzed. Doctor venyu vanonetsa. Ndanga ndichida kunzwa panezvo ndanga ndichida kunzwa because you know panga pane munhu akabuda achitaura from zvataurwa naTraore ndo zviri kufanira kungoitwa naWellington. Vamwe vanhu vese ava vari kupfuurira Wellington akafarisa tinongobvisa maoko ndopaanozora kuti iyi government haasi munhu wekutamba naye. What do you mean kubvisa maoko? Vanhu vese vakateerera ngaasiyane navo ngaaite zveupenyu hwake zvaita maoko maakuita zveupenyu hwake. He fought against cap 3 kubva ona kuti no, we've been defeated to what we wanted. You stand back into your party and you work with the people. You can't keep entertaining your akutambudza for 1.5 years. Vaita mari iye ari mujeri. Saka zvaari kuita, the best person to advise him is not me. The best person to advise Nyokayemabhunu is Traore because he has been in the same shoes. But pane nyaya imwe yakabuda ende ndaida kuti comrade Traore anzi nyaya yakabuda kune team iro rakasara kurevolution ranga riri ravo iri vamwe vazhinji vacho zvavo ameni kuti tingati vanga vari musemunhingirikeni hanzi Traore hanzi akazoti bha anoita state witness hanzi akaita state witness sei iye anga apinda ari musungwa. You know that ningirikeni iyo ameni toda kuti vajekese vega kuti zvakafamba sei ipapo. You know inini pandakangozinzwa ndakangoti nyaya dzevanhu vari kutukana dzinonetsaka but one day ndokana chizvikangana kuzvibvunza that question kana tiri paningirikeni. So Apostle Makore, you are not comrade Traore. Hey, listen, you are not comrade Traore. Let comrade Traore answer. No, Apostle. All right. Hey, vari kuti chi statement yevanhu vanenge vachida kusvibisa munhu kuona kuti Traore seem no longer to be with us. Timusvibisei, timudiscredit instead of people looking at themselves kuti we let him down.
Whatever his decision, let's respect it. Those who tell them very mature. They are just trying to paint him black just because he made his decision. Our person is not Traore. I read this here. Yes, I'm listening. Another first accused, second accused, Ndini, third accused, Ndichim Kunaka. Andurgona. Angari fourth accused, is Malvin Mavere. Google this name. Ndopa munona article ito anezvazo anonzi Malvin Mavere. Malvin Mavere ndiye akazobuda akaita last person kubuda mukoti. Anditika mujeri. Abuda mujeri akabuda neclue rekuita state witness. Malvin apinda mukoti bataura nyaya dziri mumanipedza bataura kuti inini ndakabvuma kuti state witness agone Traore madzibaba nazviri kunaka. Basis yekuti ndarwadziwa nejeri ende ndakanzi ukabvuma tinokubudisa. But to be honest with you, Traore ndakatanga kumuzivira mujeri handambobvira ndakambomuona futi. Madzibaba bataura kuti Traore ndakatanga kumuzivira mujeri ndakonzwa kuti unokoakuzi wako auya. Saka ndataura kuti vanhu ava vese handivazivi. Kunyange atindikenele bhata handivazivi. Nyaya inobva yadzakwa. Mapurisa ese akatestifya. Hapana kana one akati akambondoona futi. Wakatotanga kundoonera mukoti wachitestifya. Ndokudhakwa kakaita nyaya. Alright, apa zvatozobatsira hazvo zvakawanda pakuti kazhinji nangu I respect kazhinji nyaya dzinotaurwa from the horse's mouth kando zvatotaura kuti kwaona yadaro nyaya yanaka vanozouya vachitaurawo izvozvo ndenge ndaane mafacts ekukwanisa kuzvidefenda ndichivabvunzawo ndichienda deep pazviri ipapo henyu magona nekupa nhingirikina. So Apostle Makore manga muchiti makaita meeting na Nyokayemabhunu, what were you saying? And ndichida kunyaunzwisa pari kunzvengwa you know haina ndombonawo panapa because good nyaya the entertainment I'm not here to entertain. I'm here to advise correctly. But Nyokayemabhunu should not be a person of interest to anyone outside because everyone outside they have let him down. If he wants to be back to normal, akupinda mujeri akupinda mukoti otongerwa mhosva dzaakapana. He is not above the law. He is going to face up to the law. Let him come safe and be a free man. Finish. You must issue a public apology to the president. Secondly, he needs to apologize to Nabo because akataura zvinhu zvine confusion pabereki yevanhu, the office of the president and the president himself. Also apologize Chimbo, sorry Malcolm, sorry to interject. Vanhu vakaita zvinhu zvavanoita hapana tinoti enda kupolitical party yakati ita zvakati. Every person has got a free will to choose which political party they want. Traore akabuda akaapologize to the president, to the first lady and to the first family publicly, which was respectable. Mukanhari weAmerica uyu Temba Goringo akambotaura zvakawanda, but still Temba yakuita iyi. He has come back, he has apologized to the president, the first lady and the first family. Munin'ina wangu Rutendo, nyango vamubvunza anokutaurira. Rutendo yavaita munin'ina wangu urikuratsika. Akaapologize to the first family, to the president, to the first lady and to the first family. Yarutendo ndeyekugurirwa Yarutendo ndeyekugurirwa ka. Apologize. You don't talk about people's private life. Something. Yes, I'm listening. Do you think Mangara akaita Rutendo anotanga apologize asati apuwa mari? Akatotanga apuwa. It was on public though.
saka dai anga asingadi kuapologize aiapiwa mari aizoapologizire mota ka handiti pa mari ndo yakatungamidzwa then mota ka ikanzi iri kuzouya mari aingotora oregera kuapologiza mandipa bhalansi yangu yebasa randaiitira kudata gwiri rekubviswa masanction akoti mandipa mari yangu yekushanda kwandakaitira masanction urumabata kuni ndiri kukunzwa zvamuri kutaura akuti mandipa bhalansi yangu yekushanda kwandakaitira masanction zvinongonetsa here kuleti kana zvichinetsa daidza mudingira wangu benson auye apa ataure ega munhu wese rutendo auye apa ataure ega paripo pekuti farisa musapinde kumwe kunhu dhiri raya ratutendo ini pandakangoona paakangouya akangoningina akabva angoti handinoda kutenda ava mazvinokwenza ane problem one kule vanhu maleaders anavo pamwoyo they shun those leaders they don't want to listen to them hakuna mitizve ari sound kunge kunini I've been through the fire, I've gone through everything. People need to listen to me. I've got the solution to my problem today, and you don't solve my problem by being radical. Okay. We are not a party that politics is not taking, it's involved. Okay. South Africa. South Africa are going to go through zvinhu go through kudhara. aiwa but tikadereka ira yemaprotests I think ipapo tinetaita kakupa nyeba because zvekuprotesta zviya munhu paangofila kakuti vanhu pavangofila kuti izvi zvinhu hazvisi kutibata bob see as long as constitution ichizvibvumidza it's something chekuti hatife takataura nezvazvo kana constitution isingazvibvumidzi totozvinyarara tototi constitution inotozvibvumidza muno mune kuSouth Africa. Yes. Asi do you know kuti iwo wega wakabata chikwangwani chako kupinda mutiki uri kuSouth Africa ikoko utofila out of place. Yes. Apa ndaonyebora upenga. Job's Kala was 40 kilometers away from any protest vanhu. It's about 31 March, 31 July. Baana kupenda kumaprotest ikoko but he was busy encouraging people. Achiposta mutane wemanga kuti endai munoratidza. Handiti ndeve sungano yevanhu. I heard kuti is part of sungano yevanhu. You see, so when we tell these things, we speak these things to you out of love. Yeah, aiwa but ndiri kuti hangu ka nyaya yemaprotest it's something chekuti achirambidzwa kuZimbabwe handiti zvekuti vanhu vanozoita sei the way yavanozoita ina hangu handisisine nazvo zvese zvadzimwe nyaya idzi. Kubvunza something wakaita coverage yakawanda yezvinhu zvaiitika on that particular yemaactivists akawanda that were pushing for maprotest. Unoda kubvunza one question. Vanhu vaipinda kuti vari kuti kunoitwa tobona. Yes, ipapo I agree with you. There was a lot of confusion. Aiwa ipapo nyaya dzese zvakaitika ndandinoda ngotry kucorrecta pemamati takadarika era yemaprotests ndo pandiri kuti era yemaprotests inodarika sei zvagara zvingoriko zvezve ende hazvipereka as long vanhu vachirarama as long as chakanyorwa kana musina kufara nezvamafara nazvo nezvamusinofara nazvo munokwanisa kuratidzira kuti apa matibhaizira. But one of the Kulindi, something. You know, I don't know something. Protesting is the last resort, very, very last resort. What because in my quite a lot of people that do not open them to me. Why want I supervise over there? It's a daily bread here in South Africa. Do you know kuti magetsi akadzimwa without notice? Road inovharwa, main road inenge iri padhuze nenzvimbo iyoyo. Serious? Ndine maareas andokwanisa kukudzai izvo zvinhu zvemuJoburg ekuti kunotozikanonzi pamwedzi kunoita 6 days natisoku magetsi kustorina. Aiwa vakatoudzwa ka handi zvatozikanwa apa we agree kuti vari
propaganda. Don't be misled by media propaganda. No, you know why ndiri kudai so. Inini I've been staying even muma locations takabva nemuma locations izvo zvikono kusati kunogara akuchaitwa akuitwa kozvima protests you know vachena vanei nazvo varungu havazvide but pamakore andaitomboggara kuma location it's something chekuti chaitika it's not something chekuudzwa isi hanzi kai zvaitoitika kuti magetsi akangodzima zvisina direction. If people are genuine, why my protest asikaitwe kumhiri kwaSamora achimbofanira kuti aitwe kuna achitungwisa airport kunenge kusinganetseka those guys they don't have problems vanosupportwa zvinhu zvavo because ndokunogara mapoliticians saka hapana kuti politician angabvuma kuti nzvimbo yake inetse mvura. Ndikapuwa kana $500,000 ndichigara muSouth Africa mulocation ndine area godfather vanhu vari mulocation ndeigondi ndokwanisa kungovapa mari ndovatengera madrugs ndotaura kuti mangwanana 8 munhu wese uya macho vanhu vanga vakaitwa interview zvaionekwa nemunhu wese muri kupinda mustiti muri kupindei muri kuita mustiti muno havasiziya utadza kutaura kuti tapinda kunopinda makazoona wamu ya but ini nangu ya ipapo ayo izvozvo zvimwe zvacho ndizvo zvamuri kutaura i60% it's not 100%. Kulian ndikanokukumbira chinhu one inini I always advocate for peace. Yes, handitika ndikuda kuti unitsvagirawo job sikala because namba yake yana achaize ndikukumbira kuti utsvagirawo job sikala ndinoda kuti tiite phone call takadai tiri 3 plus iye wechi4 pane zvandoda kumuudza toona tinobvumirana futi here tikabvumirana ipapo then he should advocate for peace from that time on. Kwete zvaarida kuita izvi hakuna kwaanosvika iye jobskala akanganisa ipi wapa maybe ndaitaka kurasika angwa ndakamunzwa aitaura nyaya Nyokayemabhunu tetiona tetiteerera tetichinzwa no he's not supposed to Rumura something kule. Yeah. Taramenda kuseka kuita achita zvake zvotese chindano adresa ibine peti voice tenge riri mutenga achita kunga jamasa saka voice rikakwira munhu achaqualify kuno state house here zvine properly functioning ngirikinga dai vanhu vasingatozvizive kunyara nekudii saka aifanira kuti achingopinda mukoti achitanga kutotaura ubhanzi zvokudai he is too old kuti anga achitanga kubuda kunogara kunze kwenyika and emotionally charged for nothing. Exactly. That nditsvagire job sikala achiuye futi apa ngaauye paconversation tiri 4 away from the media nditaure naye futi for the last time. He's too late to be outside of his country. He's supposed to be enjoying the success of his own country. Amire theatrical drama dzari kuita dzese. Bo regai ndichaseta order yacho ndopuwa namba dzake mangwana inini handisisina apa dzekare dzaya dzichaite manje so ndichapuwa dzinyowani dzaari kushandisa dzacho toona kuti tinofambira nyaya dzacho here dzinenge dzakamira sei but inenge iri nyaya chete tinoda kuti taure nezvayo ipapo because you know those guys away from public domain. We are not here to share the person. We are here to talk nayo food because namba yake yaishandisa haichaite mutsvaga namba yaari kushandisa womuconnecta unotidaidzira Traore uchouya ipapa nditaure naye tigopedzera nekusweri behind the scenes aniniwe zvaari kuita izvi tounotofamba at 53 he's turning 54 now. He's my age, that man. He can't be outside of his country. Wasiyana nesu customized kugara kunze because I've been out of Zimbabwe for 27 years. Saka zvekunze ndozvigona. Saka ko akana atozvidzidzirawo imakakatanga muchigara UK. It's too late for him. Anobva ari kumbo.
Angazotsvaga pekutangira. But mimi according to my facts achengeri kunzi kupuwa bhegi rekwati vaida kuita meetings dzavo dzavaida kuita ma-meetings avo. Aiwa, tisi tiri kukutaurira kurenzi, haisi meeting. Isati kungonyepera tiri kutaurira chokwadi. Chirauro chinobata vanhu iwa. Wakafane kumuromedzano dzimwe nyaya. Inini, do you know what? Inini pandakatungwa ini. Vanhu vakanditaya kuchibisa bhombo vati Traore akakomberwa nguya kutore. Kune dzimwe 2000 tokuda kupa 10. Narrative isambiri. Vanhu vakanditengesa vanhu vataitanda nawe ini. Wangwe. So Nyapa ndaigara ndo vakapa. Ndira magodo chinhu chichakukomopinga kwani Traore akuita mbiri. Akana matamba negera ini azobati. Mubati sei. aish. Traore arugara pahouse napo yakapyanga. Aish. Kuinga one. But you know what? Zvinoitika zviri funny sometimes. There was a guy anzi shorty bhazi rotambidzwa mari nanzi nanani in meeting anani nana mai mchinguri. The funny thing, you don't know something yo. Shorty akagotanga kuuya pamba padaigara ine from nowhere. Padaigara ndiri what? Pataka yake. Akauya yake. Akatumwa zonzi chienda unogara pamaera anenge achiita muharare. Chienda unogara pamba padaigara ine. Alright, saka ndizo inolinga nyaya yacho ndizvo. Alright. Kupinda in and out, in and out, pamba padaigara ine. Ndikundabudi. Ndaingopfeka mask yangu nehood yangu ndoenda pavaikupe. Ndokushandisa agent mention chakuti yaipapa ndokuti sai mari makauyanini. Ndichiuranga zvangu mwari. Ndinokubuda pagedhi ndopandakabva ndatanga kutoteerwa uko. Munhu uye aitocommunicate kuti Traore mugedhi dzange dzakadai. Ndainogota pamarriage. Every weekend, Friday weekend. Ndaenda ndokunogota ndakapanga pamarriage. Ndaidiubatwa. Ndakarova hudhu rangu nemafuya. Zvinaro maiwi. I think that will be a topic for another day. Tuzonyatsoiningira because zvimwe zvinhu zvinofana kunyatsokuva documented, vanhu vanyatsoziva kuti zvinofamba sei. Yes, yeah. This is the way my respect for the president is coming. Everyone would say to me, every day, and that person is President Munanga. And this is because right now, because this man is what selfish. He's a true player. But vamwe vanotanzi maipiwa mari kakubva kuna gudo guru kape manga muri muexile yenyu iyoyo, muri mulockdown. Handina zera rekutaura zitaino mapota okuti handina zera rekutaura. Alright, it's okay. I understand. Aiwa, ndanzwa. Alright, hanzi kune kwaingobva mari kadzaisupply muri mulockdown imomo pakazora mumwe akazotaurawo ndiani achiti ndaitobudisawo futi nangu nedzerent nedzedata. Saka womanaka. Zvakawo. Zvine nharo. Kana dzaibuda aidzibudisa ngazi kuti hapana stendi rakasvika. Kana dzaibuda Traore vazoti hausvika kumaoko ako. Ina mari dzavandipa hadzina kutinga. Next time unotora nhamba dzemukadzi wangu moita murugopi.
Zvenharo. Alright. Iribo gentlemen, nyaya idzi tadzinzwa. Allow us to leave you with one assignment. Tsvaga namba yauyiwa. Ndichaita sekudaro. Ngaregeta kunge mwana mudiki. Yes. Alright.